mutungamiri wenyika uye vari mutungamiri webato rezanu PF vari kukwikwidzwa vangamirira zanu PF musarudzo yemutungamiri wenyika vaEmerson Mnangagwa vakuenda mushure mekunge vavhota. Tanzwa vachitaura kuti munhu wese akasununguka ane kodzero yake yekuvhota, vachitaurawo pamusoro pavaMugabe vaive mutungamiri wenyika vari Robert Mugabe mushure mekunge vabvunzwa kuti vachagara navo pasi here kana sarudzo dzapera. Vati aiwa vakasununga kungogara pasi nechero munhu chero chiri chisvarwa cheZimbabwe zvisinei kuti ndava Mugabe kana kuti ndiani. Mutungamiri wenyika vavhota pano paSherwood Park Primary School